Abba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchira vateereri vevhangeri zvinoitwa mufundisi Simon Paringa. Tinoparidza Kingdom Message Series. Donzo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom ndeyerelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Nokutendai Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, because of this message that has been preached today, may your mighty hand touch everyone that is emotionally having a plan against their lives. Thank you, Jesus. We cancel it in the name of whatever plan that the devil has upon everyone that is here. We cancel those plans. If there be any meetings that spiritual beings are having against their lives, we disrupt those plans in the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ, give them joy, prosperity, peace, and harmony in everything they do. I decree and declare, I prophesy prosperity. We thank you for the evangelist's life. Increase him and increase them. And they shall be increased. Prophesy with my eyes closed and with my eyes open. Destiny is in somebody anointed by God to be your companion. In Jesus' mighty name. Chiprofita chakapera, deliverance chakapera. Kokungoti takapera mazino. We all fall short of the glory. Whether unomira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualification yekunzi muKristu, it's because of Christ. Without Christ you cannot. Kuti Mwari vakadanyika nokudaro vakaipa mwanakomana chakatotanga kuitika kufiwa kwacho. Saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa, uri kuuya kuzoita rudaviro murudo rwaMwari wacho anotokuda. John chapter 5. John chapter 5. Rimwe reshoko raparidzwa nguva refu panzvimbo ino. Vanofara kuti Mwari vanoramba vachitiudza zvitsva. John chapter 5 from verse 1. After these things, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now in Jerusalem, near the sheep market, there is a public bath, which in Hebrew is named Bethesda. Some they call it Bethsaida. It had 5 doorways. In these doorways, there were a great number of people with different diseases. Some unable to see, some without power to walk, some with wasted bodies. One man was there who had been ill for 38 years. When Jesus saw him there on the floor, it was clear to him that it has been a long time
in that condition. So he said to the man, is it your desire to get well? In my version, do you want to get well? Yandri ushandisa basic Bible English version. Basic Bible English version, BBE. Related to King James, not in a take to understand. So this one is really simplified. But I use go simplify my terms. So when Jesus saw him on the floor, it was clear to him that it has been a long time in that condition. So he said to the man, is it your desire to get well? The ill man said in answer, say, I have nobody to put me into the bath when the water is moved or stirred. While on my way, another person gets in. And Jesus said to him, get up, take thy bed and go. And the man became well straight away, took up his bed and went. Now that day was the Sabbath. So the Jews said to the man who was made well, it is the Sabbath, and it is not against our law for you to take up your bed. But he said to them, but he who made me well said to me, take thy bed and go. Zanzi muruma uyu akaporeswa uri musi weSabata. Saka angapiwa instruction iri against a Jewish custom yekutakura nhoo yake. Saka vakuru vesvondo ndokubva vamuona zvikanzi yawaita yaitwe yekutakura nhoo yako nokuti Sabata. Saka ansa yake yambotamba nayo mbichana. Ndobva ati aiwa kutakura ukushiwa kungangodaro kuri kukanganisa. But andiporesa ndiye andiudza izvozvo kuti murume ari kuburitsa pachena kuti imimi mukagonawo kundiporesa ndosiya. Saka andiporesa wacho ndiye anditi takura. Saitanga ari kupindura rafu. Osakana wakuziva maraitsi ako muna Mwari unoitange uri rafu. Zvanzi murume andiporesa ndiye anditi takura. Kureva kuti imimi nekusaporesa kwenyu zvakundinetsa kukuteererai. Ndo zvazvinotoreva. Wacho andiporesa ndiye atitakura. Kureva kuti imimi kuti ndichikuteererai zvakurema nokuti handinoda wamwigona. Ndatangira kumashure rega ndichidzoka kunyaya zvangu. Baba ngondiitira mushe tichivaverenga kuti munhu akava rafu nekuda kwehealing. Blessing ikauya palife yako unotanga uri rafu nokuti kune vamwe vasingagone kuzvigamuchira. Zvaigona kuita kuti murume arege kutakura meti yake ongoenda kuti maJews afare kuti haana kubreka law yeSabbath. But zviri muna Jesu manje aporesa munhu kuti agone kuita zvo nokuti instruction yekutakura bed ndeya Jesu. Murume uyu haisi nyaya yaari kuda. Iri kudiwa nemurume ndeyekupora. But iri kudiwa naJesu ndeyekuti kana apora atakure. Ipapapa ndo panetsa kuti yauri kuda iwewe Mwari anoigona, but yaari kuda unoityira vanhu. Let me preach this one. Iye kutakura nhoo achienda nayo haisiriyo yaimunetsa for 38 years. Anga akarara panhoo yake. Jesu ndokubva amuporesa, but ndokubva atichitakura nhoo yako. Yekutakura nhoo inoita kuti amakwe nesvondo yaanopinda nenzvimbo yaari nesociety. Jesu ndokubva aziva kuti kana iwewe ndakuitira chinhu konawo kumira neni kudarika vanhu vasiri kukuitira zvinhu. Can you stand with Jesus? Mwari anokupa upenyu kurarama. Can you stand with him? Izvozvo Mwari anoda kuzviona mauri kuti iye kana amira newe munyaya dzako, iwewe unofanirwa kumira naye mushoko rake. Some
sometimes shoko rake rinoita kuti society isakugamuchire, but as long iwe uchiziva pakadzika pamoyo wako kuti upenyu hwangu wanga usina kudai, kurarama kudai inyasha dzaJehovha, saka zvese zvichadiwa naJehovha ndaakuita despite kuti public inoti kudii, nokuti public hainobvira yandiitira zvinhu izvi. Kuri kubva boldness yemurume zvanzi andiporesa ndiye atitakura, kuda kuti mazuva ano ndaakuteerera anoporesa chete. Iye kundiudza kuti usatakure ndichiswera ndakararama, iye handicha. Osa kune vamwe vane vhangeri rine mirau yakawanda risina minana yakawanda. Vhangeri revaJudha panguva iyi nderekuti nhasi Sabati hautakure meti, raJesu nderekutoti simuka ufambe takura meti. Saka murume ari kupiwa choice kunzi unofarira ripi iwewe, rekuchengetedza Sabata but wakabatwa nenyaya dzako, kana kuti wopona nyaya dzako woteerera muridzi weSabata yacho. Let me help you on this note. I know sometimes my seventh day anenge aripo ina handiparidza hangu church ndoparidza Jesu. Ndidango kubatsira from the biblical understanding. Hatiparidze science toparidza Bible. Bible is more than science. Even science cannot prove many things from the Bible. Rinongoti zviriko. Reva kuti naivo vanotogumirwawo. That's why Charles Darwin akati munhu akabva kugudo pakangoshayika akamukwenya kuti gudo rakabva kupi. Kuti vanhu vanga vane nungo dzekubvunza. Kana iri evolution kuti munhu abva kugudo, kuda kuti gudo rakatoinvolvawo richibva kune chimwe chinhu. Saka kana research yake yakangotangira apa ikagumira apa, it's not enough. So murume ari pabedside for 38 years. Jesu kwakuya, but nzvimbo iri manje healing yawo. I know kuti vazhinji vanobvunzira kuti yanga iri mumvura. Jesu auya akaibvisa kumvura akaiisa mumunhu wacho. Do you want to get well? Tine mamwe masituations anofungidzira kuti zvikanaka kunze uku zvinhu zvangu zvichaita. Izvozvo kana wamwana waMwari zvakabviswa kunze zvamauri, unofungei pamusoro pemamiriro ezvinhu? Uchanamata here kana kuti uchanyarara? Uchadeclare here kana kuti uchamirira kuona kuti zvichanaka? Murume uyu aifungidzira kuti mvura ikabvongodzwa ndikapinda ndinopora. Zvakamboshanda neimwe nguva, but problem paiva necompetition. That's why akabuda pachena kuti chandichonesawo kutangirwa, but shungu dziripo. Hakuna chinhu chinorwadza chekuti musoro unochena shungu dziripo zvinhu zvisipo. Nguva inopera nokuti shungu nemaresults zvinhu zvinofanira kubatirana. Shungu dzikawanda maresults akashayika panoitwa inonzi stress. So murume ari pabedside ari kuti pano ndiri kuita zvokutangirwa pano. So let me tell you something in life. Chese chaunobhilivha kuti chikaitika outside chinokunakira, chine competition. Zvaunofungidzira kuti maybe munyika zvinhu zvikadai upenyu hwangu hunonaka, it depends. Nokuti dzimwe nguva hungangonakira vamwe. Let me give you a clear example. Mayusa unoona atinoshandisa akatanga kuya kudhaya, but nanhasi mumwe hasati abata kana 1000 rake, but haana kuuya ari mashoma, anotouya ari mamillions mabillions emayusa. But kuti azopfuura nekwauri panonetsa, pane pachingopfuura ma20 ma40 ma20 ma40. Ivo vari kutumira vanoti ngaiende yese, but kuri kuuya yese mumwe haasi kuwana yese. Zvanzi pano pane competition, ndikada kupinda so mumwe apinda. Let me bring the competition better to you. Competition yekutanga is a revelation. As I'm preaching to you now,
The competition has already started within yourself. Nokuti pauri pa pauri two in one, the spirit man and the natural man. Saka richitoshumirwa pfungwa dzinoligaya, mweya urigamuchira, mweya wozotorerwa shoko iri kuti usatende nekuda kwemafungiro kuti ndofunga havasi kuparidza nyaya yangu, ndofunga type yedu hazviite. Mind yako ndo iri kuwanzotorera zvemweya zvoda kuberekwa mulife yako. That's why Jesu akaberekwa munguva yamambo Herod. Iye akatoberekwawo ari mambo, kurati ndaana mambo airi munzvimbo imwe chete. One is recognized by heaven, one ndeyekugadzwa nevanhu. So mawise men pavari kuuya vanotanga vaenda nekwa Herod, mambo akagadzwa kwete aberekwa. But zvipo handi zvamambo agadzwa ndezvamambo aberekwa. Kureva kuti that's why pavakasvika even kwa Herod havana kumupa zvipo, but ikoko vakasvika. Kureva kuti zvinhu zvemweya zvinotangira mumweya kuti zvogozosvika kunyama. So this man ari paBethsaida 38 years. Chakangomukipa in that place. At least anga ni knowledge yekuziva kuti pano ndo pazvinoitikira. Haana kumove away from Bethsaida. Why? Ndokungaiona vamwe vachipora izvozvo zvikamusimbisa kuti nyangwe zvangu zvisati zvaita, but nyaya yekuti zvanhingi nanhingi zvakaitira pano handibvi. Chinofanirwa kukushingisa kuramba wakamira muna Mwari. Imbotarisawo vamwe vanhu vane zviri kuita muna Mwari iyeyo. Iyoyo ndo guarantee, ndo testimony yekuti Mwari uyu anogona. My problem yemumwe kuti zvikusimbise, zviri kutokupa stress, uri kuita jealous. Kwanza mumwe achipupura mota so unotofunga kuti imhosva. Kuti ndokunamata kwega here, tindaenda kumusha kudenga. Ndakatinzwa ukanamatirwa iwewe dhimoni rikati hadrive mota, ukanzwa pastor wako achiti mota haina basa toda taenda kudenga, unogona kuchinja chechi. Pastor atowirirana nedhimoni racho kuti mota haina dhini, nokuti dhimoni rati haamboidriva. Pastor uvati mota haina basa, kurati vamwe chete, same message. Ari kuti kwauriwe hasina kana nebasa. So this man ari paBethsaida, chiri kungomukipa in that place, matestimony aaiona. Handizive kuti hauna zvawaona here zvaitirwa vanhu naMwari. Zvinofanirwa kuita kuti urambe wakamira uchiziva kuti God will do something. Hongu hausati waitirwa iwewe, but ari panext pako ukamubvunza achakuudza zviri kuitwa naMwari muupenyu hwake. Izvozvo zvega ndo zvinokuzivisa kuti we are on the right place, although usati wane ma-right results. Murume chamuchengeta paBethsaida handi kuti zvake zvakaita kuona zvevamwe zvichiita zvobva zvamuparidzira iye kuti pano ndo pazvinoitira. Saka Jesu akauya panzvimbo yakadaro. Why? Nokuti aiziva kuti zvevamwe hazviite nyangwe vari pa-right place. Jesu asvika, zvanzi akamuona murume uyu nekutarisa chete, akaona kuti ane nguva refu ari musituation. Chanetsa ndechemubvunzo kumunhu auya kuchipatara, nokuti dhokita hazviite kuti abvunze murwere auya kuchipatara kuti unoda here kupora. Saka kana paBethsaida paipora vanhu, Jesu anga asina need yekubvunza munhu aripo kuti unoda here kupora. Kureva kuti ipapa pane nyaya yekuti munhu anobvunzwa sei iye akainga nyaya iyoyo. Unoziva here kuti yawakainga muna Mwari, dzimwe nguva Mwari akakutarisa aone sekunge ndo yawakainga. Murume uyu akauya kuzopora, that true, anotodawo, but mubvunzo waJesu ndeuyu, unoda here kupora. Kureva
kuti pane zvaonekwa paari zvinotaura kuti haachada, but panzvimbo achiripo. There are times mumarriage unonzwa munhu achiti ndiri kugarira vana vangu, kureva kuti murelationship haasisimo, ari musecurity yevana. So there are times yekuti munhu angova just a member of a certain church, but muzvinhu zvaMwari haasi involved. Unoda here kupora, anobvunzwa sei iye auya pari kupora vamwe, kunoti paari pane zvaitaura kudarika matauriro aachaita iye. Pane zviri kuonekwa naShe kuti type haichada, but iri pa-right place. Let me help you on this note. Bible note, chero chirwere chipi mutumwa aita akauya obvongodza mvura atanga kupinda aipora, apa ndo payakanaka. Any manner of sickness, kuti kana pakaita problem ipi munhu aipora. Right. Kuti murume uyu dai ari mumwe aigona kufanowira mumvura mutumwa asati auya. Any problem yaimuwana imomo, mutumwa akazouya akaibvongodza, already ndiye atoo number 1. Kuti akatangira mutumwa wacho akafanofira mumvura iyoyo, mutumwa ari kuunza ansa, saka iwe wogarira muansa than panza. Murume uyu aigona kufanopinda mumvura mutumwa asati auya, nokuti mutumwa haita akauya obvunza kuti mune arimo here ndoda kubvongodza. Aingouya obvongodza mvura chete, atanga kuwira anopora, ko akafanowira aifanirwa kupora. Samari zvazvisimo, ndobva ati aiwa inde akumirira competition, but mucompetition he was not ready. Why? Munhu akauya nemate pabheti paaitorarawo zvake, ari kurarirei munzvimbo ine competition iri tafu kudaro. Ndo zvapa Jesu kubvunza kuti tsano nzvimbo yamakarara munoziva here kuti ine competition. Saka zvapa chena kuti kupora hamudi maakungorarira pano. That's why akapiwa instruction yekunzi carry your mate. Why? Nokuti akasiya mate yake mumwe anorarira futi. Mumwe anodzura 38 ari ipapa. Mate isaini yekuva mucomfort zone, uri muproblem iri more serious. Aitova nepekurarira, but life yake isina kumira zvakanaka. Akurati murume uyu akatoita decision achiri kumba kuti ndoda kunopora kuBethsaida, but just in case zvikasaita ya plan B ndonorarira ikoko. Kureva kuti anga asingaunzwe day, akangouya one day ndokuziva makore esa yakarara. Decision yaunoita uchiuya kuna Mwari. Mumwe akauya kuna Jesu zvikati nditenderei ndonovika akafa, akaapproachwa nevamwe vaida kuenda kunhamo vachitokumbira time kwete resurrection. Kureva kuti ari kwaJesu but haazivi ability ina Jesu, zvekuti ari kuti Ishe mukatipa nguva tinonofushira mudhara todzoka zvedu kuchechi. Iyeyo murume achitomirira mhando yechechi isingazivi ability iri muna Mwari, zvekuti vane zvavanotenda kuti ndiye wekutevera, but panyaya dzedu ngaatipe time tifushire. Ndakati chese chisingagonekwe panyika nevanhu isaini yekuti zviri muklasi yekugonwa naMwari. Ukanzwa vanhu vachiti chirwere ichi hachirapike, zvatopa chena kuti ndo zvinoporeswa naMwari izvozvo. Pese panogumira munhu Mwari ndo paanotangira. Saka chese chaunofungidzira kuti achiite kuna anochigona ndiMwari chete. Chese chaunofungidzira kuti achiite chinoita.
inyaya yekuti washandisa njere dzako kwete dzake. So murume uyo akarara papool. Samutumwa aita akauya. And this pool is very serious. Zvanzi vasingaone vanga varipo. But zvanzi mutumwa aipota achiuya. Kuda kuti vasingaone vanga vari patight. Vaizoona sei kuti auya. Akauya aibvongodza mvura. Kuda kuti vasinganzwe vanga vari patight. Vaigona kuona kuti kuuya auya. But kuzonzwa kuti abvongodza vaitozobvunza kuti ati abvongodza here. Saka healing yepapu yanga isiri yemunhu wese. But iri muna Jesu ndiye munhu wese. Iri muna Jesu ndiye munhu wese. So Jesu auya opa murume mubvunzo. Problem ine murume uyu ndeye vanhu kuti pano ndinotangirwa. Kureva here kuti ari kutopa chichemo kuna Jesu kuti dai manda anointa nespeed ndavawo faster. Yeti nyaya yake haisi muspeed yamurevelation kuti wandiri kutaura naye ndiani. There are times yaunonamatira chinhu Mwari oregera kukupa nenzira yaunofungidzira. Saka uchigona kutadza kuchigamuchira nokuti unopa Mwari nzira nechichemo zvese. Vana veIsraeri vakarumwa nenyoka mugwenga. Vakati Mozisi, taurira Mwari abvise nyoka. Mwari haana kubvisa nyoka. Akatoti Mozisi, gadzira imwe. Imagine uri pasangano rakadaro rekuti manamata kuti Mwari abvise zvinhu. Mufundisi obva aparidza nyaya yekuwedzera zvinhu izvo. Unogona kuchinja chechi. Why? Nokuti Mwari ane nzira dzaanoda kushanda nadzo. Dzimwe dzacho hadzisi mulevel yevanhu, but anoda kudzishandisira vanhu vanomutenda. Saka pfungwa yaMwari yekuti Mozisi, gadzira imwe, yaitova solution. But kuvanhu, the real solution, kubviswa kwenyoka pakati pavo. So sometimes when you pray in your natural capacity, you limit my answers. Why? Nobody, God has many ways to solve your issue, but your only way is the one you know. And the one you know is the one you are praying about. God is not limited, but you can limit God. Moses taurira Mwari abvise nyoka. Wese ane dambudziko rekushaya mari anoti dai Mwari andipa mari yacho. Why? Nokuti vari vane dambudziko rekurumwa nenyoka vanoti dzikabviswa pano taright. Kuda kuti dambudziko rako kana wakuda kuti Mwari varipedze, chitendera Mwari wacho kuti varipedze nenzira yavo dhani nenzira yako. Chakanakira nzira yaMwari ndechekudai so. Mozisi anonzi gadzira imwe yebronze yendarira. Aigadzira kwakuisa padanda shimbo yaanga ainayo. Zikanzi munhu wese ari kurumwa ngaatariswa. Ipapa ndoba nechallenge hombe. Kunzi unorambidzwa kutarisa dzinoruma, wotarisa isingarume. Kuda kuti ndiri kunzi apa musi kupona nekungwara, muri kupona nekuteerera. Usangware kujamba dzinouya. Ayo ndoda kuti umboteerera imbobvisa kuchenjera kwako paya. Problem yako uri kuchenjera kunyaya. Imagine dzinoruma dziri kufamba. Mozisi siyanai nadzo. Tarisai isingarume. Iri vhangeri hariiteka. Ende dzichitofamba uchitonzwa kuti zviri kuita nhamo mulife yako kuti wondisiyana nazvo tenda muna Jesu. Sano varingoparidza havasi kuziva mamiriro azvakaita. Nokuti idzi dziri life dzinogona kumeka a sound. Fura nemauri.
uchinzwa mumwe achichema kuti yowe uku Mozisi achiparidza kuti siyanai nazvo izvozvo. Munhu wese tarisa kuno shuwa ndotadza kungwarira iri kupfuura nepano ndoisa focus kune yagadzirwa ndichiona. But the Bible not wese aita akatarisa aiponeswa. I want to show you something. Mwari havana kudzinga nyoka pakati pevana veIsraeri. Nyoka dzakazodecide kuenda dzega. Dzaona kuti taneta kuruma type yacho haichafa. Let me show you something. Unondiverekera kuna Genesis Exodus 17. Mwari havana kubvisa nyoka. But nyoka ndo dzakazoita research kuti pano tinenge taruma wrong type. Haichafa. Kuenda kuri nani? Kune level ye blessing ya Jehovah. Yekuti hausiri uchadzinga demoni. Demoni ndo richaona kuti pano ndiripo hangu but hapana zviri kuitika. Mukomana ari kusumuka. Nyoka dzairamba dzichiruma. Hadzina kumiswa kuruma. Dzairamba dzichiruma vanhu. But vhangeri robva rati anenge atarisa yandagadzirai anorarama kwete kuti arumwe. Akarumwa hafi. Saka nyoka dzaiva busy. But nyoka dzoti dzaneta kuruma dzoona munhu wacho ari kuseka. Ndo dzaudzana kuti ndo vanhu vaiva tambourayira kurova pasi kuri nani. Kune time yekuti uchadzinga maproblems. Kune time yekuti uri type yekuti maproblems anotiza. Zvakafanana nemupurisa kaari munifomu akamira pano. Iwe uchida kumuona mbanja. Izvozvo ukangomuona zvinongoreva kuti hazvichaita. Pane time yekuti munhu anokutoti hatidi fodya pano. Oregera. But pane time yekuti akapfeka zveauthority yake akamira. Izvozvo zviri enough kuti taakutombomira. So Moses agadzira nyoka. Ipapa anondidza ndepekuti vari kurumwa ndo vanotorerwa answer kunzi ndipei bronze ramuinaro ndikugadzirirai solution. Kurati kurumwa kwese nekufa kwese mhinduro manga munayo. Problem yenyu manga musade kumbosvitsa kuna Mose. Aizve vanhu vairumwa Moses nyoka yaagadzira haisi bronze yabuda muhomwe make. Atotora kune vachirumwa kudaro kwakatoparidzwa kunzi unzai. Vanhu vari busy kurumwa chinzi ndipei mbichana. Ndipei mbichana. Ndataura naMwari vati ndipei mbichana. Ndipei vanhu vachirumwa Moses achikolekta. Wakambotorerwa uchirumwa. Zvakasunga uchitorerwa. Au wega unotofunga kuti hasi Mwari. Moses akakolekta bronze kutype inorumwa. Akolekta bronze ndobva aigadzira shape into another snake. Kwakuisa padanda. Zvanzi eri novhangeri varume. Vanhu vachiri kurumwa kudaro. Focusa. Vanhu ndokubva vaisa meso. Ini pakandinetsa ndapa. Idzi nyoka dzatumwa naMwari. God sent fiery serpents among Israelites. Idzi dzinotoruma vanhu dzatumwa naMwari chaiye. Iyi agadzirwa naMozisi. Ndo yaakunzi ndo ine maresults kudarika dzaMwari chaidzo dziri pasi. How can a man beat God? I'll bring the revelation better. Moses ogadzira nyoka inodarika dziri kutumwa naMwari. Yagadzirwa naMozisi. Iyoyo ukaitarisa dzatumwa naMwari hadzikukuvadze. How can men beat God? You know it's impossible. Men cannot beat God. But let me bring the revelation better. Moses paatora bronze kuwana ari kuti mufuture Mwari
atotora something kwamuri kuti akubatsirei. Nokuti pai demonstrate wa Calvary, that's why akanzi nyoka yacho isapadanda. Nokuti Jesu John 3:14 mwanakomana wemunhu Moses akasimudza nyoka murenje, mwanakomana wemunhu achasimudzwawo oiswa padanda. Saka Moses ari kutoparidza future kuti Mwari kana azofunga nezvenyu achatoona imimi. So dambudziko inyoka, answer inyoka. Dambudziko riri kunoma vanhu inyoka, minduro ndeimwe yagadzirwa. But yatorwa muvanhu ivavo vanga vachirumwa. Kuti vatomborumwa vainayo. Kuti pese paunopinda musituation, answer unenge unayo. Pari kushayika the word of God to make something for you, kuti uye nesolution. Vese vane vakatofa vakafa bronze riri muhomwe vashayikwa vhangeri. Usatambe neshoko raMwari, rikashayikwa unofa uneansa muhomwe. Shoko raMwari ukanzwa vakuti let the birds fly, kuti shiri dzakaonekwa dzichifamba pasi. Manhenga aripo dzamu group rebirds, hakuna kwaisumukwa baba kusvika mukuru ataura. Kuti manhenga asiriwo akasimudza shiri, nokuti dzakatopiwa word dzine manhenga kudaro kuti dzanosumukai. Pakashayika shoko raMwari, unoita manhenga ukafa uchifamba pasi, unoita madigiri ukasariwana. Pakashayikwa shoko raJehovha, panoita shiri inofa ichifamba pasi. Vanhu ndovanenge vachishamisika panharo kuti chirungu ichi mundofunga munhu akafunda ishuwa. Chirungu chinenge chakunzwa panharo chete, nharo dzebhora. Munenge mugraduate uyu wanenge padiki vhoko, iri nyaya yebhora iro. Aifanira kugovesa but vhoko zvokuti unomesera vamwe vanhu pamuchidiscussa newspaper. Rati ishiri iri pasi. Ramba kuitwa shiri yepasi iwewe. Kana Jehovha vachiri kutaura mulife yako, ramba kuita shiri yepasi. Tenda kuvhangirira Jehovha. Saka pakashayika shoko, shiri haisumuke. Pakamboita drought, 2 Kings chapter 7, siege yeSamaria. Chakabreka siege iyoyo, the word of God rakataurwa nani naprofeta Elisha. Zvikanzi mangwana nenguva inotedzwa zvakanaka. Izvozvo ndo zvakakonzera kuti masoja eSiria afuma achitiza. Masoja eSiria haana kutiza army yeSamaria, vakatiza a prophetic word ranga radeclare kunzi in 24 hours we must eat. Zvinomhanyisa mhando izvozvo. Mwari vakapota vachitaura mulife yako, zvinodzinga zvinokunetsa izvozvo. Elisha haana kuti varume taakuda special army panapa 24 hours tofanirwa kukunda vanhu vatore chikafu. Akangoti without an army tomorrow by this time tichadyiwa zvakanaka. Shoko rakaenda forth rikacreata maresults. Shoko rakaenda rikacreata maresults. Shoko raMwari rikashayika mulife mako, bronze winaro. Pakashayika Moses anoti unza tiisapa. Nokuti inzwa, Moses akasagadzira, ukaigadzira wega panonetsa. Nokuti Mwari chavari kuda, vari kuda kuona Moses achiibata, but yabva kwauri. Zvoita sekunge Mwari vane type yavanoda kuti yavanoda kudyisa. Ko vanhu vakadi kugadzira vega nyoka dzebronze, votora tsvimbo dzavo vogadzika, otarisa munhu yake. Shuwa here Mwari kwakuti mese imimi pai Moses. Iye akagadzira ndo panengaite kuti dzishaye power.
vanhu ndovane bronze but havabvumidzwa kugadzira, vanopa asina kuti agadzire. Why? Nekuda kwerenki kana kuti position yaainayo muna Mwari wacho. Mozisi akasarudzwa naMwari, haana kusarudza Mwari. So Mozisi choice yaMwari kwete yevanhu. Imagine dai Mwari vakati kuvanhu veIsrael, ndingaitani kuti ave mukuru wenyu? I don't think Moses qualify. I don't think so. Because even iye anga akaramba kuzvivhotera. Moses akapiwa opportunity. Tina Mwari ndokutuma here. Zvikanzi aiwa type yangu pakuvhota type. Moses akatozvirambira kuti azviite. Saka imagine vanhu vozva. Kana iye wacho ari kukwidza achiti azviite. Ko vanhu vanozoti kuti iye achitoona kuti haina ndokwani. So he was not the choice of men. Even himself anga asiri choice yake akazvirambira. So Moses anotaura shoko kuvanhu vari kurumwa, ndipei vamupe yogadzirwa yoiswa padanda. Tarisai varume murarame. Shoko rangu robva rati looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Zvimwe zvinhu zviriko, but we look unto Jesus. Nyaya yekunzi looking unto Jesus hakusi kutarisa chete. This is a deeper revelation. Although the word riri general kungonzi look, ndikupa word riri general, but rine higher dimension understanding. Ukabvunzwa unzi ningi unomuziva here? Let's say wapa musikana pamiri nyaya iri kutongwa kwaSabhuku, unomuziva here musikana? Patobvunzwa zvakawanda. Iwe kana uchingoziva kuti anonzi Jeni, ukati ndomuziva, unozovhunduka Sabhuku akuti vabereki mazvinzwira. Hatidi kupedza nguva. Iwe toti aiwa but kuziva chete. Prati kuziva ikoko kunokutakudzisa nyaya dzisiri. Prati word kuziva panyaya dzakadai hakusi kuziva zita. Saka word rekuti kutarisa kuna Jesu kana yanhau yaJesu hakusi kutarisa. Kutarisa kune revelation yekuti kudi yokuti vanhu pavari kutarisa nyoka idzi dziri kuvaruma dziri kushaya power. Secret yamuna Jesu nokudinzwa Moses haangagadzire chinokunda chatumwa naMwari, but sei chatumwa naMwari chakundwa nechagadzirwa naMozisi. Mwari vari kuti vanhu imimi ndikawana wokushanda naye akandiberekera pfungwa yandiinayo ikaenda pamuchinjikwa mukatenda maari, hasha dzangu dzese hadzikukodzei. Zvivi zvaita kuti Mwari vatitsamwire, but Jesu akaita kuti Mwari vatide. Yeti Jesu ikagadziriswa nyoka. Nyoka idzi dzatotumwa naMwari, but yagadzirwa naMose. Yakupa vanhu marizautsi ari better than idzi dzinotyisa. Kureva kuti chivi chaifanirwa kukuuraya nekukuendesa gehena, but nekuda kwaJesu. Saka vanhu vaiti vakatarisa nyoka iyi vaingoshamisika vari kurumwa, but things are still okay. Kusvika nyoka dzakadhiniwa kuruma, nokuti Bhaibheri harina kuti Mwari vakabvisa nyoka. Bhaibheri rinoti pakagadzirwa imwe, nyaya ndokubva yapera. Kureva kuti nyoka ndo dzakaneta kuti vakomana taruma taneta handei avafe. Oza kune ari kukunetsa, akaramba achikunetsa akaona uri kuramba uchibudirira, kana akakwana anoenda. Haungavavarire kuroya asingaroike, unongoitambisa mushonga. Pawakabvira kuti adzungwe basa aramba achiporomotwa, unatona mishonga iri kuperera mahara. Roya vanoroika. Nyoka dzakaita decision kuti pano hapachaita type ine zvairi kuona. Savaiva havanga vasingatarise Mozisi.
vanga vasingatarise tsvimbo. Instruction yati vakatarisa nyoka iri patsvimbo kwete tsvimbo. Tsvimbo is a revelation of the cross. Kureva kuti vamwe vedu havana revelation yaJesu, vane revelation yemuchinjikwa wakaenda Jesu. Saka tiona vatimbodai izvi hazvireve Jesu ve zvinoreva paakaenda. Oh yes. Iyi haisi nyaya yetsvimbo, inyaya yenyoka iri patsvimbo. Kureva kuti nyaya yedu haisi yemuchinjikwa, inyaya yemurume akaenda ipapo. Wotonzwa munhu anogutsikana zoti ndanamata. Iwe hauzivi kuti michinjikwa yacho yaiva mitatu. Iyo yaunodai. Imwe yanga isina Mwari mukati zvachose. Mbavha zvacho. Ende ndopa wakaudzwa kunzi itatiri yese futi. YaJesu yevakomana vetu uri kuita yese. Revelation yemukristu haisi pacross, iri pane chakaenda pacross. The more you know Jesus. Nokuti pamuchinjikwa akapfuura neipapo, haana kugara ipapo. Destiny yako haina kuberekwa necross, yakaberekwa neakapfuura nepacross. Nokuti zvikagumira pacross, unenge waakunyimwa understanding yeresurrection. Amen. Enemy yakazviona ikati aiwa taakupa masoja mari kuti fambai muchitaura kuti vaba Jesu haana kumuka. Kurati ndo vhangeri rinorwiswa zvine mari mukati reresurrection, rekumuka kwezvinhu mulife. Kune vhangeri ravakatadza kurwisa rekuti Jesu akaenda pamuchinjikwa, rekuti akamuka rakaburitsa mari. Vakagara pasi nemasoja airindira guwa kunzi varume mari fambai muchiti abiwa takarara. Imi munoziva kuti kana munhu ari gadi akarara angatobatirwa mari, but vari mubhaibheri vakatyisa, vakatonzi tokupai bonasi moti makarara. Saka Jesu akabiwa nevadzidzi vake, haana kumuka. Mari inobudirei panhau yekumuka kwake. Vanozviziva kuti kutenda kwevanhu kukagumira pamuchinjikwa, kukasaziva after the cross hakuna kwavari kuenda, vanenge vachigumira papain. The cross is a symbol of pain, but the resurrection is a symbol of what happened after the pain. Muchinjikwa pairwadziwa munhu, paichema munhu. Saka ukadai uri kutaura pakarwadziwa munhu. Rati ndopa wakagumira kuziva mukunamata kuti Ishe wedu akambopinwa. Hauna any symbol yeresurrection. Why? Nokuti yakafaitwa. Saka Paulo akati zvakandinakira kuti ndimuzive musimba rekumuka kwake. Let me help you a little bit. Nokuti nhau yepacross kune vanhu vakaendawo matsotsi tu. Saka ikagumira kuti akaenda pamuchinjikwa, vanhu ivava nematsotsi anganamatwawo nokuti vakaendawo ende paGolgotha vese. But it's beyond the cross. Do you know anything chakaitika after the cross? Ruzivo iroro rinokupa kuva neboldness neunderstanding yekuti no matter the pain, because of Jesus I will rise again. Yes. That resurrection understanding ndo yaiva muna Abraham. That's why akabata banga pamwana wake mumwe chete, nokuti revelation iyo yanga yamaari kuti Mwari uyu kana achigona kugadzira vanhu kumudza atomborarama anga aripo zviri izi. Kugadzira radio from scratch nekuzoiripeya yafa chakaoma chii?
gadzira. Saka tiona tine vanhu vanoripeya mafoni avagadzire mafoni nokuti zvakapusa chakaoma kungoti ndakugadzira angu mafoni pano. Saka uchinzwa munhu achinzi shoe repair kwete shoe maker haagadzire zvati haikabvaruka unongojoina but from scratch kupeta matewe acho kuzoisa mashulesi izvi ndo zvakaoma manje. So Abraham akava neunderstanding kuti kana Mwari achigona kusika munhu yekumutsa munhu ndodiki ndobata ndoda kutombouraya Isaac ndiprove kuna Mwari kuti ndakukuzivai mo ndakukuzivai better. Nyaya yemukomana haisi nyaya kana ndakudhila nemi. Understanding yako ikaenda beyond the cross, it helps you to recover in life. Nokuti 2 Kings chapter 6 murume akarasikirwa nedomo mumvura chakamupa kuti audze Elisha chichemo. Iyi revelation yekuziva ability yaMwari even in my situations yekuti the common sense cannot handle. Nokuti iyo demo rikanyura mvura there is no need yekuti upe vanhu chichemo ratoenda. And Elisha daiva an ordinary man aitoudza murume ari kutaura chichemo kuti aiwamirira vamwe wakapedza unopiwa. Dai Elisha ari an ordinary man hairikavha demo iyi aingomuparidzira zviri ordinary kuti don't worry zvinowanikwa ndo zvainoitawo gravity achichadzoka. Saka nekuda kwekuti vamwe vako vane mamwe matemo uchapiwa nevamwe ushumiriwo huriko. Why? Uri kuda kuchengetedza vana but uchivanyima simba raMwari. Ushumiriwo hwako hwekukipa mamembers but vasingakipe revelation to the members. WaIsraeri munhu aifudza makwai aipiwa oil yekudira makomba kureva kuti makwai aiva safe akava nemufudza neoil. Oil ndeyekuti nyoka dzikada kubuda dzinotsvedza hadzibude. Saka makwai ese afudzwa neane oil haambofa akaziva kuti kune chinhu chinonzi nyoka. But ari kufudzwa nemunhu asina oil anorumwa. Kana arumwa uyu basa rake kutsvaka mabhandeji osunga orapa maronda. Iro rigwai rine bhandeji rikasangana nerimwe risina zvakutaurirana kuti kwamunoswere mindofuka kuri nani nokuti mimi hamurumwe isu tanzwa kwedu kune nyoka yeti kuri kuswera aya neaya kwakafanana but wavari kuswera naye mumwe wacho haana mafuta mumwe anawo. Saka kwese kusina anointing kune shoko rekukamfota ere mabhandeji. Bhandeji racho rine chikonzi zvichaita miri vangu yaMwari. Samanyire mamiracles zvinoita mira chete mira. Jobu akamira nguva refu. Unosungwa nerimwe bhandeji rine vhesi kuti pamwe kuedzwa kwaJobu iwe uchinozova zvako kuti unonzi Joseph. Only ndezvaJobu zvikuti vakaudira ndezvaJoseph kuti abude pachena kuti mwanangu iyi nyaya iyi kune mumwe mufudzi. And ndo zvakanakira makwai anombosangana waudzana, ndo zvakanakira vatendi vanoudzana. Izvozvo zvinoexpo manje dambudziko pariri ndeizvo jealous. Ndakutorerwa vanhu inini aiwanda ko munhu anochema kuti ndatorerwa vatendi iko kukatambwa bhora on Sunday stadium inozara reva kuti vanhu ivavo havana mati. Sure vanhu vese 60,000 vari munational sports morwira 80 ndokusakwana ko. Oh yes. Torwira mamembers 80
nyika itorine 3/4 isinganamate, tofaitira vari kunamata kudhara kuti vanopinda kwedu. Zvinotoshowa kuti takarasa donzvo racho rekuparidza. Donzvo revhangeri nderekuti nyika ipone, kwete kuti tichengetedze vakapona, kuti munhu wese aponewo. But nekuda kwemembership vanhu vedu vatorwa, vanhu vedu vaenda ko vari kustadium kundevani, vari munight club ndevani, kana muchirwira 3 vakabuda kwenyu. Ko 8 vari kunight club ndevani, kureva kuti tikangoluza that idea yegospel tinopedzira tagadzira redu rekuprotekta zvinhu zvedu, kwete pfungwa yaMwari. Nyika yechigere kupona, vanhu vachifaitira mamemba. Yet every man must be a body of Christ. So mulife mako mukashaya shoko raMwari. So Moses akataura shoko kuti varume ndipei bronze ndigadzira, agadzira akaisa padanda, munhu wese focus yake iri panyoka yagadzirwa iyoyo. Chiri kuvanetsa inyoka, chiri kuvaponesa inyoka, chiri kuvaruma inyoka, chiri kuvaponesa ndeimwe yagadzirwa naMozisi. Rega ndikubatsire chinhu ichi. Nyaya hombe haisi yekuti Mozisi agadzira nyoka, nyaya ndeyekuti zvinorevei zvagadzirwa naMozisi. Zvagadzirwa naMozisi zvinongoreva picture yaKristu mulife yevanhu, kuti imimi ndimi muchabereka pfungwa yaMwari inofanirwa kuenda padanda. Ikanaenda padanda mukaitenda, munoponeswa. Let me go deeper a little bit. It's okay to main script. So murume ari paBethsaida aspenda 38 years, but murume anoramba ari panzvimbo 1 nekuda kwechikonzero chekuti matestimony evamwe nezvikuitirwa vamwe zviri kumuita kuti azive kuti pano zvinoita. Rega ndikudzama, muna Mwari ndo mazvinoita, nyangwe mauri zvisati zvaita, but ramba uri muna Mwari iyeyo. Hakuna plan B pakurarama. There is only one way. Jesus is the way. Yana plan B haishande. So murume akaramba ari pa same place kuda kuti akazoti pano zvinoita, but nekuda kwe lack of revelation akarebesa nguva kuti zvake zvisaite. Nokuti chaari kuchema nacho inyaya yekutangirwa, kureva kuti ari kuti dai ndakapinda musi wekutanga zvaita. Saka zvinhu zvake hazvina kunonoka mutime, zvanonoka muaction. Let me help you a little bit. Nguva inogona kukwana yekuti zvako zvinoita, but zvogoregedza kuita ogozonyeperwa nemumwe kunzi nguva haisati yakwana. Let me help you of understanding the times. Exodus zvinoreva kubuda, kurati nguva yekubudiswa kwevanhu munhamo yanga yakwana, but vanhu vacho vakasabereka Moses, vakatiberekera Aroni naMiriam, vanodhonza nguva. Yet Aroni naMiriam vatone calling muna Mwari iye inotozoshanda kana vanhu vabuda. Kureva kuti vanhu vari kutadza kuseta team, vari kutanga nemadefender, ipo pachidiwa striker. Nokuti Moses ndiye anotanga kudanwa naMwari, kotera Aroni naMiriam wozotera, but pakuberekwa vanotanga kubereka vachapedzisira kudanwa. Kureva kuti the delay yakauya nekuberekwa kuri kuitwa nevanhu panyama. Gamba mupfungwa yaMwari, Exodus yakaberekwa kari pamwe. Exodus ihombe pana Moses. That's why yakaberekwa Exodus chapter 2. The people were already in the time to move out. And guess what? Avana kubuda even chapter 4, even chapter 5. Wakabuda chapter 12. It doesn't mean kuti pa chapter 12 ndo pavaindiwa kunzi vabude.
zvinongoreva kuti ndo pavanga va qualified to come out, but already the time was set by God. Nguva yekuti zvako zviite iri muna Jesu, kwete mamiriro ezvinhu. But muna Jesu macho zvamamiriro wakaita iwewe muna Jesu wacho, kwete mamiriro aJesu ako iwewe manje muna Jesu iyeyo ndo munosetwa time. Ukaramba uti kiya kunamata kwacho zvinononoka, unopedzisira wakufungidzira kuti andobva nguva yangu yasati yakwana, gamba ndiwo zviri kukwana nguva yara. But to get this revelation better, God is good all the time. All the time God is good. Kurati Mwari hana season anotaimira. Nitakukomborera nguva yakati. He is good all the time. And he is able all the times. But a man is not ready anytime. Munhu ndiye asiri ready nguva yese yese. Wega unotoziva ipapo kuti handisati ndaibva. Ndinongokiya chechi handisati ndasirias tereka. Wega hazvidi kuprofitwa, unotoiziva wega kuti handinongoita zvechechi. Kurati kwaane delay kumunhu kwete kuna Mwari. Time yeExodus kumunhu anonzi muKristu yakaitika before paCalvary. But it takes a revelation yawinayo munauya kaitika paCalvary, and how you walk in obedience munauya Jesu wacho to achieve zvinhu zvako. Unomboziva here kuti baba vako vakava baba vako even vasati varoora amai vako, vachiri kuprimary aitova mudhara wako. Haana kuzoita baba vako paakakubereka, anga atori mudhara wako ari mumwe mufana kuprimary, ndiye ainonoka kuita zvinhu zvacho. Kurati Mwari vaitoziva kuti uyu mudhara anobereka mukomana uyu, mukomana uyu achava mudhara wemukomana uyu. Saka Mwari vachiona mudhara wani vanoziva kuti muna nhingi, ende muna nhingi wacho muna nhingi futi. Kuna Mwari nyaya ikatopera, achiona munhu wani anoona vanhu hopo, but vanhu hopo vakanonoka kuita tuntu wacho, vanhu vashoma vakawanda. The part yeblessing yekuti zvinhu zviflowe haisisiri kudenga, nokuti denga rakadzika in form of Jesus rikavhura an open door at the cross for anyone who believes. Jesu akashumira, akarovererwa, akafa, akamuka, akati zvapera. Ukati zvapera aitorevesa, but chaakunetsa ndechekuti tinotenda kuna akati zvapera, but zvedu hazvisati. And one thing I know, ichokwadi kuti zvakapera. Although zvangu zvisati zvapera, kureva kuti ndini ndava kutadza kupedzisa zvakapera. Vakandiitira nyasha, vakandipa Jesu, kuti zvese zvandinoshuvira zviri muna Kristu, ansa ndinayo, but kusvika paansa. Alright, ndikuti chinhu. Kuprimary taita dzimwe maths dzine ansa kudhara. 3 plus dash equals 6. Apa muchatsvaga answer. But it's why equals 6. 3 plus dash equals 6. Itori problem ine solution kudhara. No life yemuKristu. Jesu ndo answer. Handiti unayo. Pane dash man. Give me some objects. Let's say we on day 6. In the box second dash. What happened to 3? 3 plus dash
equals 6. Once you find dash, dash is not the answer, but a means to get an answer. Minduro ndi Jesu, kana una Jesu nema answer kudara. But a means to get there. So the missing digit mu boxi arinetse kuwana. Anandiri ofa kumetsi but ndoiweka. 3 plus dash equals 6. Answer ndi 3. Wamuona kupi? Ndinongotamba nemadigits aripo anditore kumwe. Kureva kuti answer kana minduro ari Jesu. Iwo urione problem. Muri tu mukatamba mese zvinona. Iwo afuka kuti zvina Satani mukati. Zvinewe na Jesu mukati. The missing digit. Usatomboenda unotsvaka kuti pamwe nhamba yacho iri kuti iyawo madigits ari 2, 6 na 3 zvikasotana musha. Manje chiona kusotana kwazvo. 3 uyu ndiye anouya uku, haasi 6 anouya uku. 3 ndiye anoshetuka uenda uku. Zvino akaenda kumberi kwa6 anenge aminus, but kunokabva ari 3 plus akaenda kuenda minus. Ndo problem yataita kuti takauya kuna Jesu kuti atipe zvinhu iye ari yezvinhu zvacho. Usuzvinzwa. Unoziva kuti Mwari vachisika nyika vaitaura shoko. Kuti zvinhu zvese zvaunoona ishoko. Shoko ndiani? Sekuti ukati mota unotaura rimwe side raJesu, ukati imba unotaura Jesu. Nokuti zvinhu zvese kana zvine shoko ndi Jesu. So 3 plus dash equals 6. So to find the missing digit, 3 ngauyo, haasi 6 anouyo. Saka Mwari vachiti uyai kwandiri, makaneta makarembera. Imi muri kutoti oisha uyai kwatiri. Azviti haiwekeki akapota atiyo. Chinoratidza kuti akauya kare, handiti vati iko 6. Akauya 1-6. Iwewe chienda kuna mhinduro. Saka 3 akangouya akangojamba equals minus 6 minus 3, 3. Kureva here kuti madigits ari 2 ndo akavanza chiri kushaika. Hazvina rimwe nyaya yepanzi. Ivo vari 2, iwewe naJesu ndo pakavanzwa kubudirira kwese. Hazvina muroi mukati. Muroi haatombokwana mukadhila mushe naJesu muri 2. Iwe unofunga kuti muroi ane simba pakati pako naJesu. Wanyatsonamata Mwari wamuteerera. Hauroike nokutaura zvino. 6 na 3 zvikatapudzana musha. Saka 6 3 akangouya haachada kuwedzerwa, nokuti akawedzerwa manje 9 yarimwe dambudziko. But akatapudzwa chinowanikwa chiri kushaika. Kuda kuti vhangeri richiparidzwa so rinofanirwa kutapudza, kuchiva, kuba, zvinhu zvichiita. The more yandiri kutapudza, the more God will bless you. Yes. Ati ukaramba kuti ndisatapudzwe haiwekeki. Inobuda 9 baba. Ticha pakumaka oti no. Shuwa require kutadza maths ine answer. Ndo life yechiKristu. Zviri kuramba kuita tinaye. Toatafungidzira kuti ndi Satani. Unoziva kuti Satani mudiki. Even pane munhu Satani mudiki. Mwari vanoti don't give the devil a chance.
Kurati wandozoti iwewe ndiungatompa chance ana. Yambiro iri kwauri kwete kuna Satan. Satan hana kuti usaenda uko. Wari vakatoya kunoko vakati unompa chance. Zvauri ungamupe chance. Don't give the devil a chance. Ana. But munhu ane mweya wekutsungirira uya anodhila achiziva kuti munhu haana kuziva kwaainako pamusoro pepfungwa yaMwari. Kwete kuti munhu haana kukomborerwa, haana kuziva, nokuti as long Mwari akakusika, you are blessed. Mwari hapana paakasika a failure. Never. You are blessed. But your blessing could we bate. It takes a revelation knowledge. Muna Mwari wacho akakublessa. Adam thought he was alone. Kusvika Mwari pavakauya ndo paakaziva kuti tiri tu. Saka zvimwe zvinhu zvauri kushaya inyaya Mwari asiri kupota achiuya. But mazuva ano tinofara ndeiri ari kuuya seshoko mulife yavo. Ende pavakauya kuna Adamu vakamuvhura flesh vakatora mbabvu. Shoko kana rauya kwauri rine zvarinoda kubvisa kuti rikuratidze chinokosha chakaiswa naMwari mauri. Ndinofara kuti pane nguva yatinombodeclare kuti I see a car, I see your house. But kune zvinhu zvinenge zvakafutsira imba iyoyo zvekuti zvikasaparidzwa shuwa imba inenge irimo but haioneki. Ndiri kuona mukoma mune mota but ndikaona foot in the spirit kuti mune kuchiva kwamuinako kune mota munenge makavhara meko. Profita hakupe zvinhu, anokudza zvinhu zviripo, unotora wega nekarekta. Saka uchiona kune zvimwe zvawakaprofita zvisiri kuita zvakuti unotofungidzira kuti akanyepa. Ndizvo hazvitoreke nemaitiro auri kuita aya, hazvitoreke zvachose. Saka ndakati takasiyana nevamwe, ine handishandi, ine ndongoparidza zvinoshanda. Nokuti pfungwa yekushandira ishortcut yekuti munhu apotse kuziva the truth of the kingdom. Pfungwa yekushandira ishortcut. Saka uchiona let me help you. 2 Samuel chapter 15. Murume anonzi Absalom amukira baba wake David. Haana kuenda kunovarwisa. Zvanzi akavaka imba yake murodhi yaienda kumba kwa baba wake kupalasi. Vanhu pavaiuya vachida kuona mambo vanga vakugumira paAbsalom. Kureva kuti haana kuvaka kune rimwe side, the same road. Nzira yekushandira haisi kun'anga, yakauya nevanhu vanoti tiri kwaMwari but vasingakusvitse kuna Mwari. Absalom akavaka imba yake murodhi inoenda kwamambo. Saka vanhu vanga vakuitirwa izi zvekuti kana kwamambo kwaiva ne30 k's, kwaAbsalom dzadzatu same road. Pane kuti udzwe kuti tya Mwari namata Mwari unongonzi unokunda, unyazonoti ndiye Mwari very fast. Hapana kushumirwa kunzi tendeuka itya Mwari, kungonzi munotokunda chete. Tina Mwari isu anokundisa. Pfugama opfugama onzi iri enda naro unokunda. Iyeyo Mwari iyeyo chisa problem pairi. Absalom mwana wa David. Saka itonzwa nevanhu vacho ndimi wanadzo. Vane language yekumba kwavo chaivo but vasisaite zvekumba. Ropa riri muna Absalom ndora David. Matauriro ake akanzwawo kutaura kwababa wake. Saka ndimi iko kwaudzishaya. Zoti wegondotinoti ndiye Mwari. Yes. But kapesike unokutinzwa.
That's why Isaac achida kublessa iso pakazouya Jacob ane mubvunzo waakaita, although he was blind, akabvunza kuna Jacob kuti ko wakasika sei kuiwana. Kuti baba vaitoziva kuti zvine nguva. Wakasika sei kuiwana mukai. Ndobva Mwari vandipa. Ndopanetsera vanenge vasina kupiwa naMwari. Vanowanzomutaura futi. Jacob akapindura baba, Mwari wenyu andipa. Zvinhu zvavatora kudanga pasera. Vatopiwa naMwari paseri ipapa. Baba chakavashoka is speed. I believe in speed, but I believe in the speed of God. Ukanzwa vanhu vachiti zvako zvanonoka, vachikukompea nevanhu vawakadzidza navo kana vawakatamba navo, havasi kutaura pfungwa yaMwari, vari kutaura research yavaita. Zvako zvanonoka zvaifanirwa kuita rini? Ndomubvunzo wokutanga. Zvanonoka kuita mota zvanga zvakanzi ndinoita rini? Munhu iye kana anga asina date, kuda kuti pasina date hapana kunonoka. Wakasika sei kuiwana zvikanzi Mwari andipa? So Absalom aigona kusorovhera vanhu nhamo. Vaida kuona David, vaitoka 2 Samuel chapter 15, vakasvika kuAbsalom vakada kupfugama, zvanzi aibva avasumudza chop ovakisa oti don't worry, dai muna mambo seni nyaya yenyu yaipera iri right, dzokerai. Bhaibheri robva rati akawina vanhu. Vanhu vakauya uchaona kuti chinamato ichocho chinotombowinawo vanhu zveshuwa. Nokuti zvakareruka baba kungopiwa kundiso, hapana Jesu ataurwa, hapana kutendeuka, hapana kutya Mwari, kungokunda every day. Madhira achiitwa zvaunoita uchiita muchiyambutswa. Absalom akazviwinira vanhu. But yakati yakwana nguva yaMwari kuti David achinyatsotonga, pane hondo yakaiti nokuti awina vanhu kudaro, vanhu ivavo vakaudzwa kuti taada tinokutendai nekuteerera vhangeri. Mazviita ini Mwari vakukomborerei, vakuitirei nyasha. Mazviita